Hello guys, we say welcome again to another episode. It's been long since tagara panapa tichikuverengera maconfession. It's good to be home guys. Tambotenderera dzimwe nyaya takakollecta tichange tichizokuverengerai. We hope kuti tichange tichizongoitawo kuti munge muchizowana nyaya time and again. Tichauya nadzo dzakasiyana siyana. Nyaya dzatanga tichisangana nadzo mukufamba kwatanga tichiita. Once again we say thank you nekuti trust nenyaya dzenyu nekuramba muchitumirawo maconfessions enyu chero zvawo tikanonoka kumaverenga. We promise and we keep on promising kuti nyaya dzenyu tozosvika pakungodziverenga one way or the other. So tisingatambise hedu nguva, ngatipinde hedu munyaya yedu yekutanga. Ndinokukwazisai mukoma nevedare renyu. Chitupa kandai mudenga chiende nemhepo. Ndiri murume abva zera pamakore handichataure hangu. Ndakatangawo kuteererawo chirongwa chenyu muna February chaimo. Kubvirawo panguva iyoyo ndainge ndichingoteerera hangu ndiri pabasa pandinoshanda night shift. Ndaigara ndichinzwa muchiverengawo maconfessions ekurumba, but ndaisazvibhilifa kuti zveshuwa zvinhu zvakadai zvinotaura kunzi munhu ane nyoka inenge ichimupa mari zviriko here zvinhu zvakadaro kana kuti dzingori nyaya chete. Mukoma, upenyu hwanga hwandiomera this year. In fact zvakatotanga pakati pelast year, asi ndakangoti zvichaitawo better. Munoziva ndakangotanga kuita munyama kutoshaya kuti zvainge zvatangirawo papi chaipo. Mukadzi akangondisirawo message kuti handichakude pafoni just from nowhere. Basa rakabva rapera pakambani yandaishanda nekuda kwekushayika kwemamwe mapapers ainge ari very important ataishandisawo ipapo. Ndakange ndakubvunzwa permit every day ndichinzi kana zvichiita ndigadzirewo asylum. Ndainge ndichishanda hangu security guard nembwa yangu 1. Home affairs munongoiziva zvairi. Kana yamakirira munhu nenzvimbo yaanenge achigara kana kushanda vanoramba vakakutsoma. Tinoida hedu muzanzi, asi this time kutsoma vanhu nekuda kwemapemiti ma1 chaiwo. Ndakabva ndambonzi ndimirewo pabasa. Hapana kutaurwa zvakawanda, asi ndakaona kuti ndiko kwakava kupera kwebasa nekutangawo kudzokera kumashure kwezvinhu zvangu. Kutanga kuti 1 zvakare. Zvisinei mukoma, ndanga ndiine masavings angu andaiita gore negore. Ndakarongawo kudzokerawo kumusha kuZimbabwe kunoona mhuri yangu nekunzwa mukadzi kuti zvaainge achindirambira pafoni chaizvo chainge chimbori chii. Shuwa mukadzi mukuru angaisire munhu asipo kuti handichakude pafoni zvinenge zvichimboreva kuti chii izvozvo. Kumusha ndainge ndakasiyawo mwana 1, mukomana ane 10 years, musikana ane 12 years. Asi uyu aiva naamai vake ega vandainge ndakamitisawo tichiri kuchikoro tikazosiyana hedu. Ndakati ndaenda kuZimu ndakatosvikawo mukadzi achitogarawo nemumwe murume pamba yedu yatainge takavaka. Zvisinei hapana aiva nesimba rekudzinga mumwe nekuti imba tainge takaisawo muzita remwana wedu tichitoitirawo mutauro. Asi mukadzi ndiye ainge atoriwo nepfungwa idzodzo achinditi ko ukazosvikawo pakundiitira chihure ndinozotangirawo papi. So at least zviri nani tikangoisawo hedu imba iyi muzita remwana tozoziva kuti kana tichinge tazosvikawo pakunetsana tozotangirawo ipapo. Pfungwa dzake dzainge dziri pakuti ko iwewe murume kana ukazondihurira wobva wazofungawo kuda kundidzinga, saka ngatiitei zvisinganetse mangwana tingoise imba muzita remwana. Ndakagara pamba zvimazuva, asi nekuda kwesituation handina kukwanisa kuzvimirira zvainge zviri pamba apa. Kuti mumwe murume anobuda pamba kuseni arara achikweshana usiku hwese nemukadzi wangu zvinorwadza vabi yangu. Simba rekuti ndimurambe mukadzi wangu ndakarishaya, kana kuti ndiende kumba kwavo ndinovaudza situation yainge iripo paground. Ndifunge kuti ndainge ndisina kuroora zvakare apa ndainge ndakazvarisa mwana wevaridzi. Ndairara hangu mune imwe imba, asi kuzomuka ndichitarisana nemukadzi kuseni ndainzwa ushoma hwainge huri mandiri. Ndakazongofunga kumbofambawo ndibatsirwe. Zvino zvaiitika mulife mangu zvimwe zvacho zvaisanzwisisika nekuti sometimes ndainzwa kunge ndava kupenga wotoona kuti zvimwe zvacho zvaisava zvega. Ndakazoratidzwawo pane vamwe gogo vanobatsira. Mbuya iyi vaisava nemazino pamberi chete apa, vainge vatochembera zvisingaite. Ndakapinda mudare ravo ndisati ndataura dambudziko rangu, gogo ava vakanditarisa vakabva vasekerera havo. Ko ini ndaizivei kuti zviuya zvainge zviri mberi. Ndakavaudza kuti ndaidawo kubviswa jamba nemunyama zvandainge ndiinazvo, kana kuti vandibatsirewo nelaki rekungoitawo mari. Vakandipawo mafuta aiita kunge powder eblack ainge akaiswawo mune kamwe kagaba so kadiki. Vakati ndinonozorawo pahuma pangu apa manheru ega ega panguva dzekuenda kunorara dziya. Zvisinei nekuti ndaigeza here kana kuti ndainge ndisina. Mukutaura kwacho vaiti uchatangawo kuita laki remabasa anenge achikupawo mari yakawanda zvekuti
ndakatanga kushandisa mafuta aya, but after 1 week hapana kana change yandakamboona. Ndakazoti ndagara ndichingomashandisa, then mushure me2 weeks ndakabva ndatanga kuwanawo zvimabasa zvainge zvichingondibatsiridza. Basa rekutanga randakawana nderekushandawo kumabhazi uko, kwandainge ndichigezeswa mabhazi nekuzogezawo matai acho. Kana ndichinge ndapedza ndozopolisha bhazi rosarawo richipenya. Ndakazoshedzwawo nefriend yangu kuHarare yandiwanirawo basa, but ndaiita zvema part time jobs. Ndakatangawo kuitawo tumari twangu zvekuti ndakanga ndakusachema. Ndiri munhu uya anga akungoitawo malaki nema part time jobs. Tagara ndakazowanawo rimwe deal rakaitawo kuti ndiitewo mari. Ndakatokwanisawo kutengawo kamotikari kangu. Mafuta andainge ndapiwa nagogo vaye akazosvikawo pakupera. Ndakatangawo kurota ndichiita bonde nemunhu wandainge ndisingazive, zvekuti ndaingomuka bhurugwa randinenge ndakapfeka rakatota. Zvakandishungurudza kuti chingava chii, nekuti kubvira handina kumbobvira ndambodaro ba. Zvakazoita wese zvekuti ndaimuka nhengo yangu yakasimuka, apa ini ndinenge ndatototesa anda kudhara. Pasina chinguva ndakatanga kurota gogo vaye vakandibatsira vachiitawo bonde neni. Ndakadzokera kumusha kwavo kubvawo kuHarare kwandainge ndiri kuuya ndichinovashanyira. Vakatoti vainge vakatondimirira. Ndakavarondedzera nyaya yangu asi havana kushamisika nazvo. Vanoti ndakakupa masimba angu kuti nzira dzako dzivhurike, saka ivo vanoda kufadzana neni zviri spiritual, asi since ndainge ndauya vaitoda kuti tinge tichifadzana zvainge zviri physical. Zvakaoma kukisana nemunhu wausingadi, kunyanya chembere inenge isitorina mazino anenge asara acho anenge asitorina kuchena, kunyange ikakwesha zvinengei. Kukura hadzo chembere idzi, asi dzimwe dzacho simba radzinazoka. Pakabatwa basa mukoma for 3 days dzakasimba ndichingorarana navo ambuya avo. Mazuva aya vakatombomira kubatsira vanhu nekuti nguva yavo yainge iri yekuzorora nekuzorara neni. Vakati ndisavhunduke nazvo, because the more yaticharamba tichirarana the more yandichaitawo laki remari, and kana ndikavarota ndichirara navo kuhope ndaifanira kuita sekunge ndiri kutovaona live. Vakatoti hakuna mushonga usina mhiko. Ndidzo dzaitove mhiko dzangu idzodzo, zvekuti in 2 years ndichaitawo mazimari anoshamisa, zvekuti vanhu vese vachandigwadama vachandiombera kuti yasvika shoroma mbinga yedu. Dzimba ndichaita dzekutenga hobho, mota ndichaita saruraude. Ndakapiwa mamwe mafuta futi, asi this time ndakapiwa nechimwewo chigaba chainge chakati kurerei. Ende ndinoti kana ndichinge ndazovarota gogo ava ndichiitawo bonde navo, ndinobva ndatiwo after 2 days or 3 ndowanawo dhiri rinenge richindipawo mari inenge iri nani kudarika yandainge ndamboita the previous day. Basa racho handimboshande zvakanyanya, ndinopiwa mari yakawanda asi pamusoro pazvo. Chinzwai munzwe pane nyaya yangu mukoma. Zvakunditambudza ndezvekuti ndikarota ndichirara nagogo ava, chiso chavo chinoita sekunge chiri kuchinja, kuvawo face yeimwewo hanzvadzi yangu, buda ndibudewo wandakazvarwa naye, na same mother same father. Handitozivewo kuti zvinodawo kurevei chaizvo mukoma. Zvatowo nenguva yakatoti kuti zvichiitika. Kune mukadzi wangu wandakasiya uya nemurume, handina kubvira ndadzokera zvakare kwaari. Ndakabva ndangomusiyawo hangu achigarawo nemunhu wake, ndikangoti let me continue nelife yangu ndonozvionerawo zvimwe zvandiri kudawo kuita. Izvezvi ndafunga kudzokera kuna mbuya vai, but ndiri kunzwa kutya. Mwoyo wangu kundiudza kuti ndichanoudzwa zvinhu zvakuti ndinenge ndisinawo kuzvitarisira, zvinhu zvandichatadza kutambira nekuda kwekuti zvinenge zvandiremera. Ndinoona sekunge gogo ava pane zvinhu zvavasina kundibudirawo pachena nazvo, zvimwe kuda ndatova nemubobobo, oro inini ndiri kutoshandisawo sisi vangu kuita mari. Ndagumirwa kuti ndoenda kunotaura nawo here, oro ndongomirira kuti zvandakapiwa zviye zvisvikewo pakupera, then ndozongoendawo ndichinotangirawo ipapo. Ndinovimba ndichawanawo zano kubva kwamuri vateereri vechirongwa. Regai zvinzi vanhu vari kuenda through a lot zveshuwa. Kana manyatso kuiteerera nyaya iyi yakarema, kuti iwe unenge wakabata mushonga wako, then uri kurota uchiita bonde nemunhu akakupa mushonga wachona iye. After that anopota achichinja achiita hanzvadzi yako yawakazvarwa nayo. There is something fishy, but anyway, zvekungoshandisawo mushonga hazvo zvagarawo hazvina kunaka. Tell us what you think mucomment section. Tiende hedu panyaya yedu inotevera. I am carrying a bitterness. Handida hangu kuuraya murume wangu. Chandinongoshuwira kuti dai afa hake. Koro pawanawo chinhu chinongomuwana nekuti nezvake chaiko handichade.
Murume wangu arikuita zvemagirlfriend and he thinks I don't know what's happening. Handisi kuda kunyeba, mwoyo wangu wakazara nehasha nebitterness kusvika dzimwe nguva ndinozvitya inini pachezvangu. So far handina chakaipa chandati ndaitawo kumurume wangu. Zvino ndava kungonzwa kungoti dai angofa hake achienda, Mwari angomutora nguva ichiripo kudai, nekuti ndikaramba ndichimuona mwoyo wangu uchangoramba uchirwadziwa kusvikira inini ndichizofa. Zvinova izvo zvandisiri kuda kuti zvinge zvichiitika. Zvekuuraya hangu handizvigone, asi mwoyo wangu uri kungondiudzawo kuti he must die, nekuti kuregererawo chaiko ndiri kutotadza. Takarooranawo hedu nemurume wangu, tava nemakore tiri tese. Chinhu chazoitawo kuti nditangewo kunzwawo this feeling, murume wangu akatangawo kungochinja. Vanotaura vachiti kana uchidawo mukadzi mudewo nema different ways, ndo kutiwo relationship or marriage yenyu inge ichinakidza. But iye kwaari is something else. Ari kuzvichinja zvese, kudawo vasikana nevakadzi vakawanda with one style. I'm just discovering kuti murume wangu itype iya yekuti inongonyengedza musikana kana ichingodawo kurara naye, then kana ichinge yangomunzwa chete test yake obva atongosiyanawo naye. It's so boring kuti iwo unenge wajairawo kuendeswawo kumadates, kumaweekend trips, munhu achitoratidza kuti anokudawo nemwoyo wese, zvese zvobva zvangochinja all of a sudden. I don't know who to blame, but all this zvakangochinjawo mushure mekunge atangawo kungoendawo ma-outings neboys rake. Ndo pandakatangawo kungoonawo ma-receipts ekumalodge mumapockets ebag nemapockets futi etrousers. Kutangawo kuona mapepa ema-protection anenge akatoshandiswa. Ndobva ndatomubvunza kuti ko zviri kufamba sei, onditi haazi angu ndeeshamwari. Munhu haangambove careless zvekuti anopawo shamwari dzake motikari, voita zvavanoita imomo nemagirlfriends avo, vapedza vobva vangosiya zvinhu zvese pese pese, oro kuti ndo vanenge vakamupfekera hembe dzake here ipapo I don't know. Zvinotanga zvichichemedza zvobva zvazvoita ruvengo, yobva yazova bitterness, and I don't know kuti pastage yandave apa zvikabva ipapo zvava kuendawo kupi. Ndatozosvika paextend yekuti ndinotomutaimira kumudongorera kana achinge akarara pasofa, ndichitarisawo kuti ndiani waanenge achitaurawo naye. And this other day ainge akarara zvake ari mubedroom medu, ndakaita sneak. Then I went outside, ndikabva ndanotangawo kudongorera nepawindow. Mubhedha wedu uri kure nechekuwindo redu, asi ndakakwanisawo kuona zvese zvaainge achitaura nevainge achitaurawo navo. Munoziva kalove emoji kaikai kanozosara kachibaka-baka, ndo kandakatangawo kuona, ende ipapo ndaitofanira kuvhurisa ziso rinyatsoita binocular ndinyatsoonao kuti ndiani ainge achitaurwa naye. Ainge achitaipirawo mumwe musikanawo message, then the same message iyo yakazoitawo copy akabva anoipestawo kune vamwe vasikana 3. That's when I saw kuti saka nini ndatova mulove triangle, patova nevamwe vanhu vari kudiwa kunze kwangu. From that day everything in me changed. Handisisina kana rudo, no more feeling randiinaro, kana kumuonawo kufesi kwangu handichade. Every time paari kuuya achitaura neni, ndiri kutoonawo mumwe munhu wandainge ndisingamboone kudhara. Ende mashoko ese ave kutaura kwandiri ava kungondibohwa, handichangomunzwe. Ndinotomutarisa paanenge akarara ari kuhope, ndichingoti nechemukati, Mwari dai matorawo henyu munhu wenyu uyu asati anyanya kunditadzira. Oro mungoitawo henyu zvimwe zvinhu zvamunogona kuita pamusoro pake zvandisingakwanisawo kuita nemaoko angu inini. Ndiri kunzwa kuzvitya inini pachangu, nekuti I'm not a killer. I'm wishing kuti mumwe munhu dai afa. Munamato yangu yese ingori pakuti dai aitawo hake accident kana kuti abatwawo nechimwewo chirwere, mwoyo wangu unongoitawo zviri nani kana zvinhu izvi zvikaitika. Handichazivawo nene kuti ndava munhu wakaita sei, kuti ndiri munhu akanaka here kana kuti ndava kungosvibiswawo nepain yandiinayo. Speaking out, ndichiudzawo vamwe tete vemumhuri situation iripo pakati pangu nemurume wangu. Vakangonditi nestate yawave iyi hauchadzoreke, zviri nani hako ungosiyana hako nemurume uyu woitawo move on. Thinking kuti zvinorwadza sei kubvisa munhu wawainge uchidawo nemwoyo wako wese, wakaperera paari wozongomukawo mumwe musi uchingoti munhu uyu haachazi mulife mangu zvachose. Mwoyo wangu uri kuda peace, but I'm feeling kuti peace iyi inongouya chete kana iye asisipo pano panyika. Ndakamboenda kuchechi vakanditi ndine mweya wehasha. Ini ndinoziva kuti idzi hadzizi hasha, no. This is just a shadow yeheartbreak yakangopfurirawo limit. Ndinomborara ndichichema ndichingoti dai ndaiziva kuti munhu uyu aizosvikawo pakundirwadzisa kudai, kundiuraya mupfungwa, kungadai ndakangosarudza hangu kuva single forever. Konai varume, chii chamunombonyatsoda patiri zvatinomboedza wani kukudai nemwoyo wedu wese? Munoda kuti tikuisirei poison here mongofa zvenyu, kana kuti tokudzvanyai pahuro makarara?
because what you don't know, once you cheat a woman, usiku ndo panouya simba rake rese. Ende paanenge achikutarisa, dai muchimboziva zvatinenge tichifunga. Dai kuri kuti maigonawo kuhwandisawo chipfambi chamunenge muchiitawo kunze zvaive bheta. Manje munhu oti kuita zvisina basa, ouyawo neproof futi kumba. Zvinenge zvichireva kuti munhu ari kutokundikana kana achidaro. Do you know kuti maheartbreak amunotipa aya anoita kuti isusu vakadzi tinge tichizozvivenga life yedu yese kana kutoshaya confidence chaiyo pane vanhu. It makes us feel like tiri vakadzi vanenge vasinawo kuperera. But why varume muchitidaro? Ndinongodawo kuti kuna Mwari vandibatsire kubvisawo this feeling. Zvekuuraya munhu handisi kuda. Chandiri kungoda kuti Mwari vagadzise nyaya iyi nenzira yavo. Musatirwadzise kusvikira apa zvekuti tinotanga kukushuwirai kuti dai mafa. I don't know what to say, but ndiri kurwadziwa. Tinokutendai nekuteerera. We meet again in the next episode. It's bye for now.